nyika inofana kumamiswa vanhu kurohwa chaiko chaiko, nyika inofana kuiswa vanhu majere, nyika inofana kudamburwa munhu musoro zvichienderana nemhosva yake. Talent Chiwenga is a politician, but that guy ane nyota yekuda kuva nepower. Ndosaka muchiona kuti anotora vafundisi vese vari panyika masitupid kwaari, mapoliticians ese ari panyika masitupid kwaari. Saka munhu ane nzara yekuda kutonga. Paanototaura kuti ndakapotsa Zanu PF yada kundiuraya kana kuti government yada kundiuraya, tingatoti isusu government kusatomudambura yaitevedzera mutemo nemaerero nemitemo yenyika ino. But kana kuri kuti government yada kutevedzera Bible, yaifana kudambura Chiwenga Musoro. Kuti according to the Bible, Musoro watalent Chiwenga waifana kudambuka to touch the president of the Republic of Zimbabwe. Unenge watouch inini as well. Zvandiri kutaura DJ zvine mavi 11. Ndakanyora tsamba ndiri muoffice Mamai Magaya mu 11th floor 2018. Ndakanyora tsamba 2 ndichudza president ukajaira hurumende unodamburwa musoro. It's biblical. Ishoko ramwari. Atisi kuti hurumende ine vairi kuda kuuraya. Kana yatotadza kuuraya inenge yatotadza kutevedzera shoko ramwari. Kudamburwa Mwari maZimbabwenzi kwese uko vakudamburwa Mwari. Ndabvunza kuti wai ndidamburwa Mwari maZimbabwenzi kwese uko vakudamburwa Mwari. Ndabvunza kuti wai tisati tapinda munyaya yedu zvizere, ndoda kuti muzive kuti muenzi vedu atitsika nhasi ndiani. So regai tivape mukana vekuti vasangane nemi vachikumhoresai zvakare wachibva wakuudzai kuti zita ravo ndiani. Munhu waMwari, ndinokuchingamidzai makadii? Ndiripo wangu DJ Makadenyi. Aiwa, tinosimba. So sanganai nemhuri yeZimbabwe, warinoda kuziva kuti ndiani atitsika nhasi. Mhuri yeZimbabwe, ndinokukwazisai. Rangu zita ndinoitwa Comrade Andrew Pasina Wako. Under the movement of the Zimbabwe anti-presidential criticism. Muchishona tinoti vanoona nezvokuramba kutukwa papresident munyika. Kana kuti kushaudwa papresident munyika. Chokwadi. Thank you so much, DJ. Aiwa, tinotenda comrade nekutiudza zita renyu. So comrade, ndingade kuziva chazoita kuti ndikutsvagei. Ndakanzwa inini Apostle Chiwenga, wachitaura pamusoro pe hurumende kana pamusoro pe Zanu PF, wachiti hurumende Zanu PF yakashata, waida kundiuraya, wakataura zvakawanda wanda. Right, ndichizotera ndichibva ndazokuona ifuti imimi pa social media, pa TikTok, muchitaura like maitopindura iwo, maitopindura iwo Apostle Talent Chiwenga. Pani mukutaura kwenyu pane izwi randakabata rekuti chokwadi kuuraya unogona kutouraiwa kana uchipikisana nechinyi nehurumende. Saka so ndo pandoda kuti chingawa chiri chokwadi here. Da kuti nhasi munyatse kunditsanangudzira ndichinzwa kuti zvakamira sei. Alright, thank you so much DJ pamwechete nemhuri yeZimbabwe. Apostle Talent Chiwenga. Ndakavapindura according to the Bible. Because Apostle Talent Chiwenga muverengi weshoko ramwari and is a preacher of the gospel. Kune mamwe rights anotaurwa ekuti vanhu vanogona kutenderwa kutuka hurumende kana kusoropodza hurumende kana kushaudha president sezvavanoita ivo Talent Chiwenga. But according to the Bible, ndakavapindura mukoma Talent Chiwenga ndikati don't forget about Mr. King David. Vanonzi ivo neshoko ramwari vakuda kuvakira Jehovha tembe. Vanonzi usandivakira because ropa rauna rumaoko rakawandisa. Ropa raitaurwa DJ rakanga riri mumaoko aDavid raiva ropa rema enemies ake. Uye the name rinonzi Jehovha wehondo izita rokurwa Jehovha achirwa nevavengi vaIsraeri. Kwete kuti achirwa navo achivarova neshamu achitouraya. Saka mushoko ramwari kana ukarwisana namambo
according to the book of Romans chapter 13, inoti unorwa nesimba ari kurwa newakarigadza. Plus kana ukarwa nesimba hanzi mambo abate munondo pasina. Saka Zanu PF kuti ibate munondo atito zvaanenge achitaura iye haatozivi kuti iZanu PF here yaida kumurova, yaida kumuuraya kana kuti haisi, because anetsa nevanhu vakawanda. But chandaingoda kungoti azive chete ndechekuti ukanetsa it's possible unodamburwa musoro. And kudamburwa musoro according to the biblical, it's not a sin to the kings. Kuhumambo hachisi chivi DJ. Alright. Yes. Aiwa ndikukunzwai. Saka so iye enga ari kuchema. Ndofunga tikada kunyatsokutarisa maridzo dzake dza Apostle Chiwenga. Imimi munombodziteererawo. Handizivi maridzo dzawo dzakanyanya kurerekera kune zvematongerwo enyika stereke. Handizivi kuti ndo zvinofanira kuita munhu waMwari here kana kuti zvakamira sei. Talent Chiwenga is a politician. But that guy ane nyota yekuda kuva nepower. Ndosaka muchiona kuti anotora vafundisi vese vari panyika masitupid kwaari. Mapoliticians ese ari panyika masitupid kwaari. Saka munhu ane nzara yekuda kutonga kune zvemweya nekune zviri physical. Paanototaura kuti ndakapotsa Zanu PF yada kundiuraya kana kuti government yada kundiuraya, tingatoti isusu government kusatomudambura yaitevedzera mutemo nemaerero nemitemo yenyika ino. But kana kuri kuti government yada kutevedzera Bible yaifanira kudambura Chiwenga musoro. Because Talent Chiwenga unokonzeresa discord muvanhu. Because achituka government zvinokonzeresa kuti vanhu vazoona sekunge government it's cheap kuituka. End of the day government yozobudisa mukombe wokutsamwa kwayo povu yamudambudziko. Saka zvisiri zvokunyeperana nokuda kwemashoko atalent. Talent unotaura mashoko ekurerutsa government. Izvo nyamba uri kurerutsa chinhu chisina kureruka. Saka talent paasvika nelevel yaasvika state kana ichida kutevedzera Bible yaifanira kumudambura musoro. Saka ngaatoziva nhasi ndichitaura inini comrade Basino kuti according to the Bible musoro waTalent Chiwenga waifanira kudambuka. Ndozotaura shoko raMwari. In short, let's quote nyaya Mr. David vatukwa vatiza Absalom. Kune murume wakavatuka ndobva Joab ati ndomudambura musoro zvikanzi usamudaro musiye hako. But David adzoka Absalom auraiwa nemasoja ake. David akufa unoti but usazokanganwa mufeso wokundituka uya. Unofanira kuzoita maplan kuti asaburukira kumakuva musoro wake wachena. Saka ipo pepe muchindo uno Solomon wasara oita maplan ndobva audza muchindo wakatuka mambo David kuti gara kutauni yakati usabuda dera unongobuda uri kudamburwa musoro. Ende chokwadi wakadamburwa musoro. Saka munhu wese unotuka mambo ane kodzero yekudamburwa musoro. It's biblical. Kana totaura nezvishoko raMwari. Talent waifanira akasailentswa kudhara. It's not a sin. Yes. Let's go to the Bible. Kana wese anoti ndinonyepa verenga Bible. Right. Thank you so much. All right. Comrade, so imimi mataura mazitaranyi mukati munonzi comrade Andrew pasina wako. Yes. Right. Ndikuona muri kupinda futi muBible. Yes. Imimi muri prophet here, muri mfundisi here, zvakamira sei? I'm the preacher of the gospel. I'm an apostle. Okay. But I believe as well in politics. Okay. Because vaprofita vakare kauti varanda vaMwari vakare vaishanda pamwe chete nemadzimambo. Okay. So to touch the president of the Republic of Zimbabwe, unenge watoucha inini as well. All right. Because the president of the Republic of Zimbabwe is a president vakagadzwa naMwari. Before ndisati ndadya navo ndakatanga kudya napresident vamunangagwa patafura 2022. Before ndisati ndadya navo patafura chakatanga kuratidzwa vision ndichishanda navo time yacho isati yasvika 2018. Ndoda kuti munyatse kundiburitsira pachena. Kana muchiti mimi makadya nawo musati madya nawo. Muda kuzama kureva kuti kudi. All right, I'm trying to ndakanga ndiri kuMozambique. Right. Ndokubva ndaratidzwa vision. Ndichipinda State House almost 1 month.
2018. Then I came back from Mozambique ndikauya kuno ndakaenda mu4th floor pa HQ pa Zanu PF headquarters ndikataura nemurume anonzi Comrade Francis ndichimutaurira kuti zvandakaratidzwa naMwari ndiri kuMozambique ndakaratidzwa kuti president vachabudirira pamaelection but Mwari wandiratidza kuti ndakavapa mapostori. Ndakaratidzwa mapost ndakatanga ndaona ma-opposition party kana kuti ma-supporters e-opposition achierera serwisi ndokubva ndazomira ndobva ndatara ndobva ndaona kumadokero kuchivhurika kwakatanga kwauya karori kadiki karori kakatakura ma-supporters akanzi ndeZanu PF pataiva mashoma shoma pandobva ndazomira ndichiri kutambudzika kuti president vandiri kuona mavision kuti ndipresident vandofanira kudya navo patafura ndipresident vandofanira kushanda navo sei vazodzi masupporters avo kwauya chirori ndichiri mukutambudzika ndopakazovhurika like door rakavhurika kumadokero ndopandakaona mapostori DJ ndakaona mapostori akanga asingazikanwi kwaanoperera according to the government of the Republic of Zimbabwe and the kingdom yeushe wapresident vamunangagwa. I respect that. Kuona kana ndikaona mapostori zvaba nedhera vakambomacha murodire pandakanga ndichivaona ndaiona vision yandakaratidzwa 2018 zvandiri kutaura DJ zvine maV11 ndakanyora tsamba ndiri muoffice mamai Magaya mu11th floor 2018 ndakanyora tsamba 2 ndichiudza president zvandakanga ndaratidzwa naMwari but ndaitofungira 2018 otherwise I'm going to meet the president but it was not like that. Ndakatombosvika rimwe day ndikasvika president varipo ndikaenda pamaCIO pa HQ ndikati I want to see the president because inside of me nezvandakanga ndaratidzwa ndaiti I can see him today but ndakazoti 2022 Mwari vakazondiita kuti nditore ma-investors esizabantu kuSouth Africa ndimawise muZimbabwe ndopandakatanga kudya mundiro imwe chete napresident 2022 Mwari vachizadzisa chiprofita chezvandakaona. So from 2022 nezvandakaratidzwa hapana chandakaona mavision chisina kuitika pane zvese zvandakaratidzwa. Kusvikira izvi pakazomuka mufesi uyu wati kure mudhara vanonzi mudhara Geza madhezi avakamukaya ndakatovhunduka kuti nai Jehovha saka maakudzinga president Mwari vakandiudza kuti handira kudzinga president ndichakupa chiratidzo musi wa30 February kuchanaya mvura zhinji musi wa March yaivapo musi wanizve musi wa 31 March so musi wa 30 March Jehovha wakandiudza kuti ndichanayisa mvura zhinji kana DJ vakaona mvura yakanaya usiku yemusi wa 30 March kuchimuka iri 31 kuti vanhu vamache waiva Jehovha waitaura kuti I'm together with the President Emerson Mnangagwa and not yet plani dzokubvisa president Mnangagwa. Mwari zvamanje manje havana plani idzodzo Mr. DJ. So zvamanje manje we are moving nokuudza vanhu chokwadi ukajairira hurumende unodamburwa musoro it's biblical ishoko raMwari hatisi kuti hurumende ine vairi kuda kuuraya kana yatotadza kuuraya inenge yatotadza kutevedzera shoko raMwari. Shoko raMwari munhu wanetsa achirwisana negovernment inonzi inofanira kushandisa munondo ndosaka muchoro kuti mukabva panapa makaenda kuState House kana kunogara masoja kunongori nezvombo chete saka kana ukarwisana nevanhu vanogara nezvombo vanokuita sei yes so vanhu ngavasafungidzira kuti kurwisa government voda kushandisa kune mitemo dzinonyorwa ndivana America dzedzi mitemo inowinza kutsamwa kwaMwari kana vanhu vakasadisciplinwa nyika inofanira kumamiswa vanhu kurohwa chaiko chaiko nyika inofanira kuiswa vanhu majere nyika inofanira kudamburwa munhu musoro zvichienderana nemhosva yake ndosaka Jehovha munzira achibva kuIjipita achienda Kenani wangonetsa waimudambura musoro wanetsa waivhura pasi vanhu voparara it's biblical Bible rinoti mubayiro wechivirufu saka iwe kana wanetsa hurumende unofanira kurewa yes it's biblical. Aiwa tinotenda comrades nemashoko akanaka zvakare vamwe vanhu vanokwanisa kunge wengu vasingaziwe kuti zvinhu zvakamira sei asi kutaura kwamuri kuita muri kutovavhura vanofanira kunge vachiziva so mungawa here mune mamwe mashoko amuri kuda kuti mhuri yeZimbabwe izive musati mabva panapa? Alright chandoda kuti ndizivise mhuri yeZimbabwe under the movement or the name rine zita ratinodana movement yedu as a team tichiti Zimbabwe Armed
presidential criticism. Usafa wakatuka president. Mumbiro redu remutemo wenyika. Ngati paradhanisei politics nekushauda. Kushauda president ne politics sekuti zvinhu ngazvigadzirwe so zvinhu zvakasiyana. Saka hurumende nemakorokota ehurumende anofanira kutora action yakasimba by all means kuranga nhubu dzinotuka president. Uye kasystem zvaufanika system kana job skala kekufamba achingotendera achiti vachitaura kunyika dziri kure nekupezve ailonja chimwe chibhuku changa achitaura kuti vanhu vanouraya kana uchida ushe wotosimba kana ukapusa unodamburwa musoro. Saka government ine tendero to take any action to protect the kingdom ushe hwayo. Thank you DJ. Alright. Aiwa muri Zimbabwe ndo mashoko kubva kuna comrade Andrew pasina vako. Yes. Ndofunga manzwa wachitsanangura ndo mamiriro akaita nyaya yacho ndambowadaidzawo kuti timbonzwa kuti zvakambomira sei. Saka so ndichafamba nawo kwenguva yakati rebei nekuda kwekuti ipapa ndatova dzvanyirira asi wane nyaya dzakawanda dzatichange tichikupakurirai pano. Andizvere comrade. Aiwa ndizvozvo. Aiwa ndinotenda nhasi nekutishanyirawo pano nekutiudzawo zvimwe zvezvimwe zvetenge tisingazivi. Ndiwe usatya futi kuvaudza muri yeZimbabwe as well kuti you are part of gandanga rinovenga kutukwa kwa president. Ndikunyeperi DJ. Aiwa ichocho ndo chokwadi. So kana maona murume uyu ari kuti wandidana but is part of the movement. Atodi na president zvachose. Ichocho comrade ndo chokwadi. President ko ndo president weduka. Saka inini ndikabuda ndichituka president wari kutitungamirira kuti ndigare munyika muno. Yes. Ndiwo president wedu. Handitika. Yes. Saka ini ndobuda ndamwana afumuka ka. Mafumuka. Kutuka ba. Mafumuka comrade. Plus ukaona chituka president uri kurepresenta Satan. Because the devil is the opposition party to God. Saka munhu wese anoopposa president ndi Satan. Thank you so much Mr. Comrade. Aiwa tinokwadi muri Zimbabwe president wedu atidi nawo. President wedu ndo mutungamiriri wedu. Izvo zvitikada kutarisa Zimbabwe iri kunakidza baba. Yes. Zimbabwe iri kunakidza. Tarisai zvinhu zviri kurongedzwa izvozvi. Saka Zimbabwe iri kuerera huchine mukaka. Ngatisiyei tsika yekutuka president. President mutungamiriri wedu ende zvisina kunyengererana zvamanje ukatuka president uri muno munyika mutemo tichaupusha to take the action zvakasimba. Zvakafanana nokutora pane vamwe vakomana vari paTikTok vari kutora mapictures apresident vachimakatuna. Tiri kukunhonga, gara wazviziva. Iyi haazi makuhwa. Kana uchiti ndiri kunyepa enderera mberi uchiita izvozvo. Tukanda muchizarira. Thank you so much. Thank you.